Mbwe azvida kumira zvakanaka sengedzo Tshabangu akarikola vanhu sekuziva kwese kwamunozviita. So pana panyaya iri kuitika ndeyekuti ma MP vekutanga vakadzokera achinofaila mapapers ndobva anovabhana kukoti kana kuti ava ndakatovanzikola vafanira kunge vachidzokera kuma by elections ari kuitwa. So 9 December akatorohwa akaitwa izvo so kwane 3 February ada kuitwa zvekare anova mamwe maby elections. Sengedzo Tshabangu ari kuinda futi zvekare kumataredzi mofsha kuti abhane mamwe ma-MP vebato re-Citizen Coalition for Change avo vari kuda kudzoka vada kudzoka muparliament kuburikidza neby elections. By election inoda kuitwa yakakonzereswa neiye Sengedzo Tshabangu. So panapa muri Zimbabwe tiri kuona lawyer Obed Shava anova iye anomirira nyaya idzi dzataura kuti CCC Zimbabwe. Alright, atanga kati we as the CCC Zimbabwe which sponsored the candidates that were recalled by Mr. Sengedzo Tshabangu made an application that we want to be party of the court case where he is seeking to ban our candidates from participating in the 3 February by elections. The court matter will be heard at 2:30 today. So apa chavari kutokumbira manje kukoti kuti vari kukumbira kuti vange vari paprocess yacho ichiitwa vada kuona mukomana achibhana ma-MP avo mukoti. So vanhu aya ma-lawyers vebato re-Citizen Coalition for Change ana Obed Shava vanenge vachida kunomirira vachinzwawo. So nyaya dzakadai so muri Zimbabwe nyaya dzinosirisa, nyaya dzinotsamwisa futi at the same time zvokutoti inini umwe atombonzobvunzawo zvikanzi iwe unongoramba uchingoti Tshabangu this Tshabangu that uchiuya nema-update after update nyaya yeTshabangu. What's your take on that? Achindibvunzawo inini on my opinion kuti saka iwe unozvionawo sei, iwe unoitawo sei nenyaya yeTshabangu. It's very easy muri Zimbabwe. Inini ndiri seni zvangu ndinokwanisa kutokumamisa. That's what I can do. Why ndichikwanisa kudaro? Because inini mbavha ndingati yauya kumba kwangu chida kundibira ndotanga kuenda chinoti munhu ari kundibira ndichienda tichinoyananiswa tichiyananiswa ndotoona kuti kwari kuyananiswa kwacho munhu wacho akutonzi atori right pane zvaaroda kuita. Because zvaari kuita izvi zvitonana nekuti titozosangana kumakoti kwaya ndatonzi ndatokurova tototanga kutozonetserana nyaya yekuti wakarova munhu achida kubira than kuti munhu ndotongomusiya ndichida kumuisa process. But vanhu maitiro ezvinhu anosiyana zvichisiyanawo nemaonero nemahendlere evanoita zvinhu. But ndiri seni zvangu kumamisa, that's the way. Ende ndokuputitsa zvokuti zvaya zvokuti unozonzi anzi azoonekwa achiadresa vanhu apo achiadresa vanhu vapi wakapfeka hembe dzakaita sei, vanhu vekupi ungatoadresa makapfeka kana imwe uniform nokuti kuti yebato rangu zvakafanana. That's the same kuti lese iwo uri landlord mumba pako iwo ungomugira munhu achitonzi atobhana mwana wako kuti acharare mubedroom atokudzingira kana maroja mucottage atokuta this woti munhu uyu ari kuzviita hani, ronzi ari kuzviita caretaker wapamba pako ipapo. Caretaker muridzi wemba ndobva ndatokumamisa futi kana zvinhu zvakadaro izvo that's the same thing. Because inini handingasekerere munhu ndichitiswa zvakadai ndotanga kuti ndakuda kuteedzera process yemutemo yacho inenge ichikuitisa zvayo yega. But ndinangu handisi kukurudzira violence, but ndiri kungoti timu re-CCC racho youth yacho ye-CCC iri kupi? Ndo zvimwe zvezvinhu zvavanofanira kunge vachiendesera kumakoti. Because inini oona takada kutarisa nyaya iyi hasi nyaya yekutamba nayo. Go and try that nonsense kuZANU-PF. Enda izvozvo kunzvimbo usaende kumusoro-soro, enda kune mayouth avo unoita zvinhu zvekupenga zvakadai. Just go and try them. Ungosvika ungoti kana kuti pavari kuita zviya zvokunzi pokuitwa chiland baron kwekwe wosvika kuti right apa inini ndinochakati ndatosvika ndakatotorera kana ndiyo ndakakutokumisa vanokuputitsa kukudzemura chaiko unotozoenda ndiyo unomhangara mapurisa mozotanga kupedzerana mapurisa anotaura kuti aiwa ndowativinga iwo kuteritori kwedu uchida kutivhiringidza. Go and try that nonsense kunyika dzakaita sana South Africa uone zvichi chinoitika. Enda unoona kana kune opposition inodziya musoro yekumozambique yayo. Go and try that thing. Ungosvika ungoti hey mimi mana renamo nani unopindira nyaya dzavo dzavari wosvika kutoti ndatokudai so team rana matsanga raira ground nemabhemba nguwa wosvika unoita zvinhu zvakadaro. But vanhu vanotora advantage muZimbabwe because vakanoti right advocate usichamisa munhu kuti is soft, anoda kurana zvinhu nemwoyo wakanaka, mwoyo unoteerera, mwoyo wokunzwisisana nevanhu, mwoyo wekuleader, munhu wekuti anonzwa Mwari, anoda kuita zvinhu zvake. And the way anoita zvinhu, the way ano leader very different, and ane the way yekuda kubatanidza vanhu, the way sekutaura kwanozviita kuti we are the peacemakers, anenge achida kuita zvepeace. But dai pasina kuti zvinhu izvozvo handidi kukunyeberera hama dzangu,
kungadai kusina madrama ese aya sengezo Tshabangu ari kuitwa, but muri Zimbabwe ndo nyaya yacho ndakakubatira panapa takaiweka semates. Munongozviziva kuti inini as the nyaya matician ndinofambira nyaya idzi ndichidziweka semates every day, ndichinge chingokupai maupdates akasiyana siyana. So kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako panonzi panyaya version, kusubscribe handibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. See you.